ya right muri Zimbabwe tadzoka zvakare. Pane nyaya iri kunetsa, nyaya yatanga takainyarara mazuva ese. Asi tikutoona kuti nyaya iyi iri kurwadza nekuti nyaya iyoyi haisi kupera, iri kutaurwa nenzira dzakasiyana siyana. Nyaya yemukomana Tatenda Pinjis. Vaudze nyaya iripo background. Anzi akafa achichema kuti ndoda mapeni ezi. Ende chipatara chacho, chipatara hachisi chekumusha, chipatara chemuHarare paSalim Mugabe padhuze apa. Ndoezi kana yenzi Harare hospital kutari. Chipatara chekuti unokwanisa kutorifewa uchibva mune chimwe kumusha uchinzoenda kuSalim Mugabe because chinotozikanwa kuti chakatokura chipatara chacho. Hachisi chipatara chidiki asi pakaonekwa pachishayikwa light chairo paitochwa nekatochi kefoni. Hatizive ore tomboti magetsi anga akaenda but tinoziva kuti ukatarisa masola kune system yemasola iriko mazuwano ofichi muchipatara munotozikana kuti munoitika zvese magetsi akaenda. Tomboti problem yemagetsi haisi yavo ko sola ndiyavo bozi kwani solar system bozi tikada kuvanyebera kana vasingagona basa incompetent ngavabve ipapo vana vasikuziva zvavari kuita kutaura kuti problem yese yavo sei ndeyani saka aiwa tiri pamwe vanenge vachimbozvenga magetsi tichipa mageti tichipatara dzimwe magetsi kana ndozvetinoziva bozi ukatarisa kana makambani wari paoxygen ukatarisa makambani cheche vakaisa magetsi negenerator iri paauto nekuti magetsi achienda rinobaka rega but kuchipatara kwekuti pamwe mumwe munhu anenge achitooparetwa magetsi obvanza adzima pamwe bosi tiri kuti pamwe wada kupa excuse yekuti magetsi anga achangobva kuenda. Minister of Health achanombonzaniko inandomuzivi ina ndomuziva bosi iye munangagwa wacho haatozive Minister of Health wacho saka inini ndozomuziva handikoshese zvinhu zvisina nebasa. Ukatarisa vanhu vazhinji no to us zvine basa bosi isusu for the people tichida kutoziva bosi nyika yedu ise ministry the most important ministry tisati tomboenda kuministry of finance kana kuti ministry yeutano yakakoshesa bosi ukaita accident ubvawanosvika uchinofa minister wacho iko katuriko akatodaro tosiya zvakadaro masola anoita mari aiwa uone zvori kutaura yakakosha nditi but kana dona kuti haina kukosha futi ivo vanhu vacho vese vakarwara havarapwe muZimbabwe vanokwanisa kuflya vonorapwa kune zvimwe zvipatara zvekunze kwenyika ndo zvavanoita saka iwewo unokwanisa kuikoshesa havazvikoshese but saka ngavasiyane nazvo kana vasiri kuzvikoshesa because ndo zvatitoti zvakakosha zvacho iwo chikonoti vasiyane nacho chibozi iwo unonyatsoziva kuti vatori pachigaro pacho vanhu veve kutoti havana kene vanhu vanotonga zvekuti mhuri dzavo dzibenefiti as long ivo vachirarama vachikwanisa kunozvirapisa kuzvipatara zvavanoda vanhu vese havana basa chine munhu hakuna ministry isina munhu muZimbabwe. Aiwa ndototi ndazwa nyaya yechigaro hachina munhu zvongomaplace holder vanhu varongopfuura nemuofisi chigaro chemuZimbabwe chigaro chemuZimbabwe munhu anochitonga chiri kutongwa nevanhu vakawanda but pane zidombo rakagadzikwa ipapo ndo riripo rakangoiswa iri munhu afa achichemera mapenikila ine normal country hakuna munhu anonzi ari kufa achichema peni kuti pain is come on imimi ndimi manesi ndimi madhokta murimomo motodeedzerwa nemurwere kuti pain is ukatotarisa hatina kana 2 weeks kumashure 2 weeks ago ukatotarisa muzvipatara zvakaita seichocho chepaSalim Mugabe manesi acho nemadhokta vanga vasiri kushanda nenyaya yesalari mari dzavo hatisi kuzoziva kuti vakazopiwa here kuti vadzokere pabasa kana kuti vakazongoona kuti zvakafanana hatina kuita se ende ndo futi chipatara chadzoka futi chichitoita same problem iyoyo ende chipatara ichocho chitori neimwe scandal yachakatomboita kumashure uko yemukadzi wavakabata rafu because angasina mari yekuti akwanise kuzvara mwana wake vakamuisa kunze kwegedhi akasvika pakuzozvara mwana wake ari kunze kwegedhi mwana wake akasvika pakufa. Ini nyaya ndakazopedzera kunzwa vachinzi vasuwana hatisizoziva kuti vakazombadhara here vanhu vakaita sei but nyaya yakatombonetsa paSalim Mugabe ipapo. Alright, what I think is this kuona manesi achiita izvozvo havasi manesi vakapinda basa nenyaya yekuti they are professional nekuti vakazviendera kuchikoro. Munesi akapinda basa iro nekadhi rezanzo vanonzwa kuti kucreate employment for my youth saka angonzi wakaita zvima-aid zvezvezvikana zvima-home based care wakutonzi nesi wobva wapinda because of nekadhi rezanzo. That's what I believe because munhu akakwana akaenda kuchikoro achiita notraina kuti basa iroro there is no way ungadzinga mukadzi. Panyaya yekutotaureyo mire ndikucorrect muZimbabwe hakuna munhu anoshanda ari muministry anoshanda akapinda basa zviri fair because panyaya yekutotaura
nhasi kune imwe nyaya yadhokta kunzi abatwa, anzi ndi fake doctor, abatwa achitobata vakadzi mazamu muchipatara achizvitadaura pamunhu kenza akataka kubata munhu mazamu ndopa azobatwa obva asungwa but zvazodzinzi ndi fake doctor. Ora tichimbotarisa kana maminista acho ari muzimbabwe vangani maminista ari kunzi ane maphd ekunyepa but ari minista musi uno takanzwa zvichesonza ndichichipana china chakangochena machena munhu vachena makudajenefan muswere akazonzi chibudisa maphd acho haana kana kumaprova proof iripo ndeyekuti akazonokepu kana president emazonakagwa hati kuti azvokune nyaya yejenefan muswere kutotara chokwadi. Jenefan muswere ailauda mari mezuro zvakaitika ailauda akati ini ndine maphd 2 1 racho ndakatorera kuSouth Africa 1 racho ndiri muZimbabwe. Akabvunzwa nahope wechinono kuti pamaphd ako 2 reuri kuti rekuSouth Africa racho kuSouth Africa takonfema hakuna kubuda zita rako, hakuna university iri kubuda zita rako kuti kune rimwe phd rakatorwa nemunhu ari kuZimbabwe. University ipi tidzokorodze? Akaramba akanyarara. Obva azobvunzwa kuti ko iwewe rekuZimbabwe racho toda kuona rekuZimbabwe chibudisa proof. Haana kubudisa, akabva abloka hope weuchinono passport, akamubloka passport. He must be fired. Ukona nyaya yatatenda Pinjisi iri kuto paimwe pacho pazonyanya kundirwadza chazvototi ndinyasouya panapa. Tine vamwe maartist aenda kunhamo kwatatenda Pinjisi but maartist aya ari kutonga ari kurwadziwa nekufa kwaita mumwe wavo, asi vane dzimwe mota dzavari kudhiraivha orati vari kutonga vari mufarira ivo varivo vanhu vari kudhiraivha mapenis acho aidaamacheso akabuda macheso anoimba macheso akuna nomukunda gita zvese good musicbozokuti macheso but ona ikanyaya iripo iwo unozotanga kunyebedzera kuchema kuningirina kopope unopuwa zvinote mudhara ngatimboisa mapenis uchibhadhara. Thank you very much for giving me this car magona. I like anasulu vese. Thank you vese anasulu mune mukudriva mapenis adriva mapenis saka tikuenda kupise nyika wakuenda nochema munhu but iwewe munhu afa achichema mapenis ora penis rinoita mari but makuenda kunhamo koko maitonge muri kuchema munhu stereki munhu afa achida pain is $3 for 3 zvinhu $3 imudriva mota dzema 100 something thousand dzekupiwa nevanhu vari kutoita corruption yacho iyoyo. Saka tiri kuti tiri kuenda kupise nyika German wacho hakuna ari kuchema nemoyo wese bozi mimi pemunopiwa zvinhu zvezvo ora imimi magara muri vanhu vekutoti tikatoda kukutarisai mutori magara muri vanhu vatori nemari dzavo ende pemuri papo ukatonzwa warwara pemutori papo mese mimi hapana anorapwa muZimbabwe tinotozviziva kuti hamurapwe muZimbabwe, mari dzacho dzekunorapwa kunze kwenyika munadzo but isusu tinenge tisina mari ende isusu tisi vanhu vanokusapotai kana tichitaura zvetichitaura mune muchizviona munenge muchitoseka. Ndozviri muZimbabwe ukataura point nemusoro aidha unosungiswa unosungwa kana iri government inokusunga kuti iwewe ndouda kungwara pane vanhu ndozvainokwanisa kuita. Ore titori neimwe nyaya yatoitika nhasi nyaya iyoyo tine university lectures vasungwa kunzi muri kuda kudemos vari complain $250 university lecture tuta munhu ari kudzidzisa mwana wako kuuniversity level kwete kuti munhu ari kudzidzisa mwana wako akadzidzisa president ari kutodzidzisa vamwe next president weZimbabwe anodzidza haana kudzidzisa next president vese vecabinet yese vane madegree efake hakuna akadzidza kwewe asana mbona ndinoda kunoti vakadzidza kupiwa iwa hakuna akadzidza aiwa ini hangu ndotoziva kuti sofa pavanhu vese vari muZambia hakuna munhu anotaura PhD nechinhu chokwadi hakuna munhu anotaura chokwadi vanopinzana mabasa pachiface paipo kungonzi are you loyal. Ino ndakazvishamisika panyaya yepotude nyaya yeGeneral Muswere munhu ane maPhD anotyora muzura kudaro why are you tyoring muzura? You normal uri muroora unotyora muzura kudaro mukava une maPhD ndopinda kana fake vakunyema bozi iwewe kana wakapinda basa nezvinhu zvakakwana there's no need yekuti utyore muzura bozi iwewe position yako yeurika iri kuenderana nemaqualifications you are qualified hakuna saka ukutyora muzura wei ndosaka tichirere player zvisina nebasa rese kunana ZBZ ndiye minister of broadcasting what iye
ndiye minister wacho munhu achirumba Minister of Information and Broadcasting. zungu rakadaro anozvibaya baya taka touch screen yeye yakatsemuka neichizvibaya ichizvijunga junga chiko chinenge chiripo hapana kana kwatiri kuenda pepe takwa stereo